Hello and welcome to my channel. If it's your first time to be here, please buy a subscribe or buy a notification bell to not upload the machine. Guys. Thank you for watching, guys. Nasi tine nyaya tinayo, guys. Nyaya angori one Muroora Odzidziswa mapoto nekubika nemuromo, guys. Munoti chine nyaya, guys. Tisingapedzi time yenyu, guys. Zvionerei. Then mongo commenta, mongo share nekulike, guys. Tokumbirawo kuti mu like video redu kuti riende mberi, guys. Ndimu wanhu wacho. Thank you, guys. Zvionerei. Ya vakadzi tinosangana nezvakawanda munyaya dzerudo. Uyu muroora wedu uyu mukadzi waJoramu uya kana muchamucherechedza. Ndakamuitira mupururu saka patiri kumudzidzisa kuti in case kuti warwara maoko haasi kushanda unotoshandisa muromo makotwe kuti ubikire mwamuna. Uri kudaro uri kuzama kuruma nemuromo kuti aise poto pastove pamoto. Shemu yadonha poto. Uchaigadzikirwa zvakare kuti arume kusvika yadini yaenda pamoto. Ndokuti rudo kwacho unogona kurwara zvokuti maoko aya haasi kushanda, asi unofanira kutoti ubikire murume. Unotoruma nemuromo kuti zviite. Unotoruma kuti uwane kubikira murume wako. Ndozvatinoita izvi. Kuda kuchera mvura kuisa mupoto kuti aone kubika, kuti aone kubikire mwamuna. Ndokuti rudo kwacho, ndokuti kuroorwa eya. Hava tinotomudzidzisa zvese kuti ndozvinoitwa kwedu izvi, kuti unzi muroora unofanira kuti unge uchizvikona zvese izvi. Maoko aya anogona kurwadza, anogona kusakona kuzobika zvakanaka, wotoshandisa muromo wako paya wotobika.